makadiko vana venyika inoera, vana venyika yeZimbabwe, zviri kudii kwese kwese kwamuri? Takangofararira nenyika ka. Saka zvinhu zviya zvine zvakudzokedzana manje. It's not easy. It will take time kutione change. As long as zvinhu zvichiitwa nemazvo semamiriro azvakaita iye zvino, kana pasina chazochinja, zvinhu Zimbabwe yedu yadzoka. Ende tinozvikudza izvozvo, tinozvitenda. Saka kune vakomana vari kuita basa paground apa, tinokutendai hana vakomana, vana madzibaba veshanduko, rovai basa muri ikoko. Zvazoita manje. Saka ndoda kuti nditaure panyaya pane mapositori ari kubuda achida kuita zvekuthreatena vanhu, kuda kuti vanhu musaende mumastreet kunodemonstrata musi wa31. Ndiyo timu yacho kaiyoyi vari because ZANU-PF chairi kuita machechi ese aya akawanda acho, not ese, akawanda acho, netumapasta twamunoona tune twakapfeka masutu twi. MaZimbabweans, we need to open our eyes. Hapana munhu anotaura naMwari. Garai maziya izvozvo. Mwari haakomunicate nemunhu. Munhu anenge arara achiputa mbanje dzako koonorota achitandaniswa omva azvitranslata kuti ndiMwari aindiratidza. There is no one on this planet anotaura naMwari. Saka chandoda kuudza vanhu vemachechi vaya ndechekungoti chete go to hell. Hamuna kana nebasa rese. Chaunoudzwa nemunhu anoita vakadzi 5 chii? Munhu anenge achinhuhwa mukanwa achiparidzira vanhu zvekunyepa, vachiita zvinhu zvisina nebasa rese, vachitaura zvinhu zvakaora, vachirepa vana vasikana, vachiita sendo vanhu vanokuudza ivavo. They are so corrupt and vanotozikanwa. List yacho iripo. Chatongoda kuita chete ndechekuti panopindwa ipapapa mafake pastors ese anofanira kubhanwa. Zvese zvinoitwa zviya zvekuti munhu anobuda achiti ndichidziya mbaura naMwari, hakusi kutamba naMwari ikoko. Saka tosekerera zvinhu zvakadaro, woudzwa nemunhu akadaro kunzi hanzi musaite demonstration. Because the thing here is, machinda aya ndokuri kuindiswa mari, ndokuri kuchanelewa mari nako nembavha idzi. Tumapasta twamunoona tuchimira vese vamunoona vachiti hiriri vaya, impanje dzega dzega, hapana zvinebve zvichitaurwa naMwari paya. Saka don't listen to those dogs. Havasi vanhu vaya. Saka uri kuona zvaitwa naProfeti Makandiwa zviye. Yaitori ningirikini, yaitori test iri right, ende zvakaburitsa maresults ekuti hapana chine chionekwa paya, i-guesswork. Saka ndo vanhu vane vachikuudza nezveupenyu. Munhu anenge aine vakadzi 6, aine vana 50, ndiye anokuudza kuti aiwa life yatiri kugara iri right. Because that person won't even see the difference kuti life yakanaka neisiri ndeipi. Kungoenda chete. Ende unoudzwa zvekuitwa nemunhu akadaro achitaura kuti, and there is no evidence inoratidza kuti pane munhu anotaura naMwari. Hapana. Nemanyepero akuita vanhu, nechitsotsi chavainacho, nekurepa kwavanoita. Chii chimwe chaungateerere kune vanhu vakadaro? Vari kubenefita through system iri kukuvadza vanhu, iri kuuraya health system yedu, iri kukuvadza education system yedu, iri kuabuse mahuman rights edu. Ndo iri kunzi aiwa musaite magathering. Ndoda kutaurira chinhu imimi vemachechi vanyora vari kusekuleta kaningirikini kari kunzi vanhu musaite unsanctioned ningirikini gathering musi wa31. We are coming for you. Tiri kuuya ikoko.
munozvivhara zvimachechi zviya. Kutokubhana, pane vanhu vatoda kubhana chaiko chaiko kuti iwe haudi kuonekwa kana wakagadha nevanhu 2. Because vanhu vakadaro hapana chavanodzidzisa. Vanhu vakadaro hapana chavanokurudzira musociety. Vanhu vakadaro ndo vari kuita society yedu igare, mafamilies agara ari divided. Because anoudza mumwe munhu kuti uri kuroyiwa namai vako, iye pasina chaari kuona, pasina chaanoziya. Mai vacho pasina evidence yekuti ndo vari kuroya munhu. Uri kuroyiwa nemuroora wako, uri kuroyiwa nehanzvadzi yako, uri kuroyiwa nanhingi. Wakaiswa chakati munyama. And we agree with that nonsense. Ndivo vanhu vanobuda vachitaura kuti hanzi idi musiye akadaro. They don't even understand the extent of the damage that this guy is causing to Zimbabwe. They don't even understand. How can they understand? They know nothing. Vanhu vanongofamba vachinyepera vanhu, prophet ningi. Zvekunyepa zvega zvega, zvinhu zvefeki zvega zvega. So we don't entertain that. Guys, vese imimi, misvuu yese iya ichamera vhudzi musi mumwe chete. Inomera vhudzi musvuu iya. Ukanyatsotaura kuti Mwari waunotaura naye wakataura naye rini. Saka ndo zvatingateedzere izvozvo. Zvokuti nekuti mapostori netumapasta tumatsotso twanhingirika, they were all involved pakubiwa kwegold, all of them, including those ones you trust. Saka hapana zvatinee tichiitiswa kuti chechi ndo yakuita headquarter yekubiwa kwegold, kuti chechi ndo yakuitwa headquarter yenhingirikini yemoney laundering, kuti chechi ndo headquarter yeextortion, kuti chechi ndo yaheadquarter yekurepa vana vadiki, kuti chechi ndo yaheadquarter yekuabhisa vanhukadzi nekuabhisa the word of God. Hatingatambi tichidaro. Haikonai kuteerera avava. Matsotsi esaya havana kumbosiyana nevanga varipo ava. Imhuka idzi havasi vanhu ava. Haikonai kuteerera, haikonai kusorotaurirwa zvinhu zvisina nebasa rese netuvanhu tumatsotsi utu. Iyo nyika yese ingaite mapasita vanosvika kana 100 kana 10,000. Makazviona kupi izvozvo? Hani maprofetsi nyange mubhaibheri vaitoita zvekuverengeka. Oita kunge Mwari wacho anobva kuZimbabwe. Haikonai kudaro vakomana. Haikonai kuvateerera. Vese ana mutendi vaya imbwa dzevanhu dziya dziya. Havasi vanhu vaya. Haikonai kuteerera vanhu vakadaro. Musi wa31 kuri kubudwa ava vaenda ndosaka handi kudhara idi yaita zviya zviya zvekuti ndokurovesai nearmy, ndokurovesai nechi. Iye zvino aenda kumapostori nevanhu netumambavha twechechi twaiinvolvwa pakubiwa kwegold. Haikona kuti kuteerera unoona kamwe kachidada chaizvo kachitaura rafu. Ndotaura naMwari, notaura naMwari kupi kwacho kwaunotaura naMwari. Haikona kuteerera vanhu vakadaro. Saka maZimbabwe handei hatibudei chachaya. Vaenda varume ava vapererwa, but kuti vabve manje havasi kuda. Because kuti ungosiya chigaro chaunga uchiti kana uchida 1 million unogona kutora kureserve bank. Mukadzi wako akada kunotamba nhodo kumushoko unotora kureserve bank. Kune vana vako hapana every department, hapana hama isina, hapana department risina nhingirikini, hama yapresident Mnangagwa. Saka tingaite nyika here tichidaro? Nyange yeorganization mungaiite izvozvo diki diki chaiyo. Let's say charity organization kana any other organization kana nhingirikini village committee mungaiite vanhu vemupamwe chete. Zvinosenze izvozvo. Saka hatingateedzerika zvinhu zvakadaro. Ndozvonzi neutwu kuti kunoenda kuchechi utwu. Hanzi siyai zvakadaro. Muri imbwa. Go to hell.
haikona kuteerera vanhu vakadaro. Otherwise maswera sei. Chandokodawo kuziisa ndechekuti zvavadhakira vanhu vanga vachitishungurudza. Zvadhakwa manje kusvika pekupedzisira. Zvakadhakira uchivaona vamwe vari kufamba vachizviitira wetipo papa. Chakatsva haikona zvekutamba zviya. Musachiberwe nevanhu vese vanenge vachitaura zvisina nebasa rese. Inzwai inini. Bvunzai inini. Kana kubvunza comrade nyika yemabhunu zvavari kutaura havasi kunyepa. Chatsva. Munofanira kuteerera zvavari kutaura. Chokwadi. Hapana chakana chakambosiyana. Tiri kusenza tese. Chakachaya. Haikona zvekutamba. Zvandiri kuudza izvozvo ichokwadi. Haikona kuteerera mumwe munhu kuti hapana munhu anoziva machairo achakaita kunze kwevanhu vari kuzviziva. Chakachaya. Vari kuita manyoka varume ava. Vajaira kuti kana vaningirikira wosakudzira vanhu imbwa. Saka tinokutendai vana veZimbabwe. Ingoitai netarisiro. Budai musi wa31. Musateererei imbwa idzi. Haikona kuteerera anyone. Isai maheadphones. Pane vanhu vakutaura. Haikona kuunganidzwa nema-MP aya ari kuda kuuya kumamisha. Vakapuhwa mari. Vese veTriple C nechi. Ndichazonyatsokuudzai nyaya iripo. Nyaya yeTriple C and stuff like that kuti zvakafamba sei. Chii chakaitika. Akabhadharwa ndiani. Akabhadharwa mari. Akatengerwa chii. Akabhadharwa nani. Tichazokuudzai kana zvese izvi zvapera izvi. Hatimbofokasai nezvekuti tibatane tipinde mumastreet tibvise mhuka idzi. Tibvise mbavha idzi. Tibvise makorora. Tibvise mhondi idzi. Ndokutendai muorara zvakanaka. Ndimofu.